Tine yemi yekuti tichatengesa mabhatani natsiwa woti gorarama.
Parikuda kunzwisisa kuti iwe pawanga uchirima manga matenderana here kuti ndichaenda kuzotora kotoni yani?
Katuangomanya kuri mwezi veukwa chikwanzi tichazotora chi tichazotakura ndemama issues ari kudeni andanga ndichinobata ndeti of course wo pari kuda gepi rekuti wo transport iri kuaffecta market iriko but transport infrastructure inogona iriwo chi effect ndosha nakubata ndisipangona vanhu vanopinda uno. Okay, so it's in the Madai. That's the committee at the South side. You know, those market linkage committee. You know, me, the Sushi? The market. You know, Tanga, I know, South there, political in my pattern as any. She calls a ticket supply and she took the one by what the world. From my name, my mother, I'm looking at him. Saka, point you to Tanga set up producer. That time, quantities of that no producer, gas is a kawana, could you not put it to the same road? Going to the government and staff work, Sinago be? No production, you know, show my. Pulling a market, pulling over. Soon the governor and Cortico, Vasinji, you contract farming. No funga disadvantage, you contract farming, they put it. Market is ready. But the price no, I don't take my own. Muru wana barichali. Yaka banana ni kwenye kwa kamati wa banana munda na mitsa. Muru to tenge wa market is ready wa sahihi kuhusu. Aswa nukutajireji. Saka wakato zona bana kwa kuchukua na hizi zama cha uzi. Advantage of correct farming. Ndiyo mbele ni market. Disadvantage. Price wa kuchajira. Andi muru kwa wana bani yeye. Saka wakato kwenye sa contract is ready. Price ndo wa nusu. Asi Chalinga ngo kuri zero deshe kuti nyaya market yakude tite chisungo isusu ari ni watu tikaita a market research team committee ita ni market versus team ratinaro vari musi vari background tinogona kubatsirana endi mukazvidinga pamwe zvichiri pa initial stage mwodzo the district team tiri kumusoro kuti tinokurima ma backgrounds akati isusu tinomixana vanhu vakawanda. No one of the Mudara Mudaman, Kuno, Sudo, who played a 100, not only 42 as well as the Kunas, who were cutting, and who began market. Sarah Gatting Gay, Tita committee by ground left in order to manage market. Yahato courses, otherwise, you say, as Napo, what market do not know fear. If you want to wash up a peso, also Philip last moon, Rio, she winner, as Nagana Musasco. And you move on. Matrosano pinned the market in Peso, Mochisakura producing. For a woman, she got a wow. She called anyone is only the woman's work as half the written mouse to do all the good shooter. And you want an end. Sakam Gatti, Rogue Market, background, the children of the committee, Toshana never miss. What you link all even this to look from the good news. I got no police. It's much more far more than a tea to look at most of the hour. Tina, I'm very happy to be in the MP. Lufunga kaka shikiri ni sio na na wanza tina mtoa raibu tesi asilo mka nasi lufanu kitauri Woziwa waka mungu wani waizwa Mdele tuwa lufunga taka fuwaone kaa ili ma last days shayo shayo nika tuluko mdara wangwa mburi kubita nga shikiri asiyana ine murina nitakuta kututango siyana pa kuto tanga tulo kusiyana kwa nikuwe nende mbinoki awari ya kaka yo amuno kasi rayo wa kutisunu sini ni siyende saka tika ngeta na bata nao kutu the local MP isusu ashandi tili pamwe chete kudai zvinofamba tikati imi muri kuroi bhandi renyu makadai isiri kudai panoita confusion varimi havachazivi kuti tonangei saka tinofanira kunga tichakabatana kuti zvinhu zvidini zviende mazvita nyaya inoitika ndeyekuti kana tiri kuagriculture ndo yatiri kuti ndo primary industry saka zvairi primary industry zvese zvinopinda muindastry ndokwazviri kubva. Saka tikasanyatsonzwisisa value yezvinhu zvatakabata tinoramba tichirwadziwa. Tinofanira kuti nyatsonzwisisa value yezvinhu zvatakabata tobva taziva kuti kubusiness tinoti
muna anoita mari anoita pachirungu yatinoti economies of scale muna aita zvinhu zvakawanda nokuti tinenge tichizava kuti tiri paprimary primary industry munogona kuona kuti munochema kuti mari yatiri kutengerwa nayo mhunga ishoma imuchitengesa kuda mungamauta mari pabhaketi makuita 1000 asi ndikaenda kuGMB nhasi ndiri kutenga 50 kg ine $14 saka munozoona kuti imi muri kuchema kuti hatisi kuita mari asi imimi mapurizi yenyu akaita sei nokuti GMB yacho yakatenga kwamuri yatenga kwamuri iyoyo ichitengesera vanhu zvokuti ndinoona kutenda ndinotengawo kuGMB ndoita $8 imimi we10 hamuchatengerwi asi ndanotenga kupi GMB saka dzinokuda vabereki tinorasika pakutadza kuziva value yezvinhu nokuti tinenge tine zvishoma nyaya inenge iripo ndeyekuti ngatirime zvakawanda toita magrupu zvowanda kana achitengesa tongotengesa kahwani kuGMB tobva taona mari yedu yakadi yakawanda kana tine zvatoda kutenga tobhajeta taendesa mwana wechikoro tatenga grocery redu rinokwana pagore tatenga zvese zvatiri kuda tangotengesa zvinhu zvedu kahwani saka ipapo munoona kuti tikaramba tichingoti tinoramba tichingotadza kunzwisisa vhari yechinhu chatakabata chero pamombe mumwe anogona unotenga mombe yachembera kuda kuzoifuya inongodya zvakafanana neisina kuchembera asi mari yaunozowana iwewo munhu anenge achiona kuti mombe yako yaakutopinda mumanufacturing yachembera handichakwanisi kunoita mari nayo anongokuudzai kuti imimi makashandisa 500 anoti mombe yenyu inoita 300 nokuti imimi makatadza kusarudza mombe yekudi yekutenga saka kuziva value yechinhu chatiri kudhila nacho inotibatsira chaizvo kuti tienderere mberi zvatende tinototanga pamuri kuita planning kuti ndichada kutirima madomasi ndichamaendeze ndopamuritotangira maketi maketi hazvisi kuti zvatoibva kana inotengesera kupa hapasipo panotangira maketi handiti maketi inototangira pakuti huku dzakuda kurima idzi ndiri muno mamurambindi panext pane mabrain apa aripo apa aripo handiti unotoziva kuti uyu anotengesera kuvanhu vekubasa saka ango ndichada kumhumatengesera kuti wotokwaia munoti saka zvinoita here ndoita mabrela here My province, not the richest province, the guidance of Rashoma at no one. What is one of the Jiti now? And don't go in the movies that are white sister, in the movies that are white sister, in the Makoi, I can white sister. This is get out of the gym for anything. In a little Marukaya, I know what Tunga Machine, passing up for them for nine. Atakambozwa kana determined kuti munozvati mukapatswa nhenyu unoita kuti kunogwe $5 asi muvaroiti anonotengesa ne $100 or $300 saka tiita sanzvimbo yedu yebhowera ati ngatii tokungonakana nezvinhu nemvura inonaya asi zviwanikwa zvatinazvo chaizvo zviya zvinogona kutipfumisa zvitoenda kumberi totsvaga maketi yezvinhu zvatinazvo chaizvo izvo nokuti mvura ikasara yatingori nazvo ikanaya kuti tingori nazvo zvese zvangobva chichesi chakuitika tingoda zvabva azvitizi kwatiri saka ndoda kuzama kutenda kune huchi yewataura iye huchi iyaya ndikati nezuro chaiye chaiye ndakatii pane imwe conference ndakatomirira SATF soima kusingazviziyei asi aubati zvongokaritiringi zviyaizvo ukakwamba zvii paneti champions conference vakawanza program yetimbaugute nemaprojects amunoita kosarudzwa munhu ndakamirira forgetting farming college champion ndakamirira futi takamirira futi maorganizations anita facilitate those programs SETF hanzi futi ingaive ikoko futi saka ndotomunzira kubvako saka
ma project ndi tikataura nyaya yemuchi iri program futi iri kuri SHTF tichaga tichaga kuchida kuchaga nyaya market panga pane 23 countries dzakadziripo netalenzi chibanga nyika dzakawandisisa dzadziripo ndakataura nyaya yemuchi yoye tichaura ndakutaura nyaya yemuchi sina mvura tichaura tichaura nyaya kune mvura nemuchi yacho oto mutoroti imi mutoroti roti kwa yangu wala kuna wanawa 1000 PIs warungwa kufunza yes kima vile are you sure yes zuko abanana chimiro wa SETF ni kuti takapenda tika wono kushote mingo kwenye mungu mbwere no kuna more than 1000 oh pada mitu mina alipanga tapa anuti uraya anuti akawea uka anuti singira EKG ya uchi ni 5 cents. Ova hapo unotengisa. Unotengisa mfuti koronyera futi ni 10 cents. Koronyera unotengisa futi ni koronyera unotengisa pepesira uchi wana 10 cents unopesira wakita 20 plus years. Saka tangatari ikuti ni ime nzira. Tacha kwa iye wacho kani tika nisa uta tine program ya tina yungi kumoti association ya hii. Tika nisa uta mbora mbora tine asu tine kumoti tine ya tupu usa is one. Pano kutawa iti kata komiti yota as one. Tocha ka market iti ni one chocho. Tocha ka market iyo ya one ni ya kutengila zunzuru. Kamwe chete. Nufu kati wana urumbo ito tisa kwa tiki kanti kadabu. Ende mwono kumwendo mwono hatu zupinda. Hatu zupinda project iyo ya uchisinga yu mfo mwaza. Mwesa mkoku wako gaza mkoku wako. Mwizu toya waka na mba wako. Uchi utelita wato ufumo kato kani. So, panemwe zina wati at least mkoku one kwa muna nora rama mkwenye. Kamu unafanya kwa nathiri hani tulazi kwa mkoko. Mkoko wani, as long as there is key, a proper market ino tinga zunjani. Saka isa chiti susu, discussion ya ino tipa umu ono, titoni hiko, how can we link ourselves to market iyo. Saka linka ijidu ya utoni yoma. Kene ne protocol ya tunisha, tunenda kukusei kutishike koko. Kade ma ya kumuti ipa kumuko mewa, tenda. Mas, zvekuti pakuwai yatinenge tichita sloti patinoenda kohwe zvinhu zvakudzoro kuti ndizviendese kuGMV zvinotengwa ndiwane maschool fees yevana ndiwane maexams fees yevana panguva iyoyo zvinhu zvine zvakatiomera kuti zvinenge zvisingatengwi zvachose nemari kwayo panozouya veGMV kwedu ku23 kuzipasuku vanozouya munga iye atatorwa nezvimastiki mani munhu angonongouya nekakesh kadi otosvika mungu anipari matiri, anitonga kuitirei matiri, because hai zvinhu marara. Marara, inini kumwana uku ari kudzingwa kuchikoro. Ndaakuti, saka zvinongochii, zvinoiwanei. Hapana here akandokiretesawo kamari, ndozomupa, ndazoendese mhuka yako kuchemvu, haungowani panguva iyoyo. Wese uyu ana ari kumhanya nemhuka, ngekuti ndaindowana kutenge mhuka, ari apa ari kumhanya nekuti ndainga tenge mhuka. Zvoreva kuti vanhu vaya vanouya netumari tuya tuyata, obva vatosvika vatongoti $3, $3, unobudise mabhagidhi hobho tani inoenderere kasiki mani kuti ndingoona kubhadhara mafees evana nemaexam fees nemainfoms evana ndototengesa paya panguva diki diki GMB yavo yakutenga nemari kwayo iwe nemhuka yaudini ausina wautoziye mhuka yechikafu yekuti uzorarama zvosvike panext season. Saka ndoda kudzigura tina izvozvi zvinoite $10 zviro kwazvo. Ukasvika uchiti ndine $10 ndikude bhagidhi remunhu unotoita zvekufamba kutsvaga kuti ndinoiwana pani munhu achaburitsine mhaka yekuti kwanedzara. Saka ndoda kudzigo ratinaro rekuti panguva yekuti zvinhu zvatinenge tiinazvo zvazviine uwani hatiwani mabhaya kwavo anouya nemari zvinhu vanotoita sekuti vanomhake kuyo kutibira vachinochengeta ino. Nekuti vanonyatsonzwisiwa kuti tine dambudziko panguva ino yatinenge takunokohwa izvo zvino hatina mari apa ndo patinoita katasiwa kuti tibhadharire vanhu yatinga inochema yedu nokuti mumamaketi
Asika matika kutakisa woku newa mwane zume njini. Yoku katambona mfana nizo ye roti ya teka iskwa papepa. Kuti kwa kuine roti zume zina makomba makomba. Panu machisa ama kutikazi. Kuti baso maya kinda kakaru kakanaka. Iso roti zedu tozo wa kuti roti zedu zese zirumuka kumo tika gaziriswa. Tinoko na kutikazirisi. Asika matika zikaziriswa tijizo basa asu. Tuye kutara kuno. Kure, asiti na beti na prodi, woye diri papa kaya. Yokuti ikangea iswa watara kaka, zirisa wa shuroti, jetu shirikoko. Tino kona kumanya epapo ndi, neti, basket, chamu, chinesu, matematis. Vanudari kwa wabaya, wame nga wachisi tiri mwa aiwe. Doku nga nga tinga mwotenge, kwa shino kwa duko kutivaso, dari kwa wotaka mila neshunu, tichitengi kwa mwoti. Hakuna shakada. Isusu kwedu kwa tutenitu kwa tutine damu ziku damu ziku ratina rojikuti kwaza last year taka chita mwende zata kachengeta chifuwa mwende zoto tafuwa mwende zoto mwende zoto paza haka kuda chino tengeswa taka sinatari siwe mwa na maria taka wana kutizo kwa nisa futu kutenga tifumi mwende zoto tato wapada mtuko 3 group 25. So far, to go to the summer, to back and the Maria Tapua, I am a bond. Yes, no, you know, Chaka, my mom, the Zazi, I never bond out to the mind. Saka, I want to show you what the church has said, as it will not fool them in the new form. I'm not a man. Hey, Takawana, Wakawi, who did this up with him, who's the day, Nemuka na yuo yu, muno mune makamu department akawanda, hatu wa mahali hapa. Loko tino isa, kuti ini, so kutawara kwa tino ita. Ini mazise yu, noko tichwa gira kuti, tiwane wanoti tengera, jinoti fadha. Tineso kwa mwuri mwuri, dindu mwuri pa mwuri, mwine ruzio mwuri tichwa gira. Uzo kuti kanisika yuri kwa kati. Jendani ya chuli chakati mpuyo. Jili mwono za kawalisa. Mwuhu, mudodo, majaru. Kana mwombe za kazara. Asina mwosha ya kuti. Vano tenga ajo anu ya wanwa. Atina watimenya zokoro kuti. Zinuzenu zitengo one time ule. Kujembi kwa ajo tonda mpuyo tengeza. Nukusha ya ozo kutakuisa. Ana time mota za JMP zinotakura bazwe chitutorera ho kumaruwa ipo kana kai takashata kuti sepa kana toisa kuti tinokumbira kuburi nini ari bendi kuti tichagire iwo tioneo anotipedzera tichitawa sedzimwe nzvimbo kuti kwakubhoera kune chakati imimoti taonera kunewo munoziva toonawo tipiriro. Atisi unogramba jingu ipasimus. Tingapeza mako wale jingu taura. Asi zongo nyuru. Hapana unogozu jisunga. Kuti nindi vipana. Nindi harari kano kumalawu. Unotuwa gei. Unotitengera. Adizi ima ibira. Saka imi. Ndimi. Makao mbipani. Ndi haribe ibu. Ti tire ibu kibuwele. Atisi unungu keo. Akeo. Atiri United. Last time, last year, paitenga JMP, ndakambu tenderera, ndakaenda ku ward 26, ndakaenda ku ward 8. Ku ward 8, wainuwa na munu, anenga chitenga chibagi muvanu. Atenga chibagi muvanu, uende nacho ku JMP. Andi, ward 26 muna, kutendera mu ward 26, otenga munga, uende na ipa mjusi na shi? Kwa mjusi na zita, andi. Arutenga ni $3, zatora mama, andi, nema $2. Ono tengeza ku JMP ne around 390 kwa tibeta andi kutora above $6 andi zwe ba patani saka kambu tukura nika so ona nile kuti kana tikavane ama kumote ya sosi ima tika ongeka andi zi atino kuna kutura chupa biche avanichi tuenda na chuchi JCS group andi zi ndao tukapa watu wa nye kukumiza kutenga kutitulu kumiza kutengeza nye kutura wa kama fees andi zi asimuka zona chupi zikoro shedu ndakaenda kuwaji kwa ufukumalangu, varita shimikandi,
But if I was at a plan in each quarter, and if I was at a plan in each quarter, this is the Nikan Ryan, Yen Wadis, Vanadi Chokanus and Singer. Muswat did I share out? Yain is the grand, and for sure, Muswat, what did I share out at it? Chikoro Chachi, which been buried out, and nobody has a Marari Papi. I was saying that it is Vanto, but I must also deal. So the same guy, Staggeratini, associated in a market plan. And if you SDC, you can get a trade about four. This is our market plan. And this is Chakarima Mugaya Kat. And this is Tugurasa Jim, Dijon Maria Kadi, Yakat, Musa Zingo Manaman, the Jumo Batsira, which is Nima Zingo. But not a major problem, Dave Batana. And this is Tanita Association. Mugaya Pam, Badaya, and Quacha Panduka. And this is Tine processing plants. And it's you know to impair one which you would in who process and it as the same as I don't wear, I should take his own. I'm one of my papers on it. As it's to Nishi, as I'm going to take it a cat of a look of what is Vaka won up to know Tinip capacity with a witch. Udova, one of my markets and our is Doti United, Doti Passi Wow, Cobra Posey Plan and it is no one at his own one. The same thing, she was some way to you. One of my products, anywhere to come in Nigeria, and like any man, just what you want to go any marketing plan, Yayo, Yayo. So you need to watch me off my plans, and as a damn good no no zoka. I'm going to go and get a cup on the irrigation and this. My tomato saga shop up so well. And this, Nenya Epidini, you sabatana, and this. I've attended the moon, but I'm going to take this over to the sign. We also know your attacks again and change you, but I'm going to jump out to you, sir. And this, we are Japanese, we are shedding as shedding running. Sakaparada, Jiku, Wajibuchi, Kutsuru, and it Sakaya part of Fatikanas of Wane seriousness. 2 years of the Japan, which I knew in my channel to get a strengthening Makomoti associations. I added. For us, what my plans, 2 years I was still there. Can I catch Chikuriman Zunguza Kachi? A cancer of Lama, but my future jacket. Gas Jimon Tiwa, Jijeva, than what that association in each agate, but is in English series in my pass. Shagana, Chisumo, Roach, Rikulay, a party. What one look better? But one of the rental chamber, you must be to a soda, would I know? Sagas, no, no, put it a good cinema, and that are not promoted to my marketing comments. Would you know? Bukura, we didn't close the canal to Mamma, but we was a bureau. Actually, for the one who didn't want to take care of Stephen. Mukada, what about my mouth was ready to support him? Let's check the transport to Mukanamba Salamu group. If transportation, I do it, but you know, cheaper. Who wants to change more than I said? Fanta said, for any of the other man is like it was. We didn't remember the city, which is kind of success in terms of the spark. But now, Vicky. Then my battle among them is ever producing. You want to put them a good way, or top of a piece of machine, young lady. Experience Yakafu or Mashroom. Very grind is a bag of the MP. Cash come name with Sissy. I'm certain that Ziva, because nobody is it the same Sharafi, because nobody, you mean one for them kind. Nanny. Kind of, you know, me that 2 weeks, they got a 3 weeks no pure. But the challenge you are kind of a bit. Okay. She might be right in the neighbor. Sagandu put in it, gave it under the Pondino or a late payment. Yet, GMP, Sagam Noche, Otter Sadi. Facility right for the farmers. Then the other issue they put up on the channel, any quantity cannot, a quantity cannot cheat in any. Basira food and food and kind. Rani sira produce rango. That means gap ririmo, ravare road system. Isinga chandu pumiri kuti ndite shosho. Kuti tita shosho kwa hayako hayako tinoda. But chaji yacho na ino tora chi. Na uti munono chaja noku ushata kwe chi kwe road. Then also we are open name ningirikiri issue ye
yataurwa yengombe iyai indotofunga kuti zvavari pano onarebu nyaya mama policies anomuka akaitwa u tarisai iko zvino airoda effort yakaitwa nawabereki wose kana anga aine ngombe 25 yezvino kuda vanonditenga ngombe mbiri that means tadzokera zvechi pazero saka at times choro tikaita group effort but ngatidzokei maybe tichiita hurukuro saidzodzi kuti tifidewo kumusoro uko nokuti kana tichiti isu iye zvino munhu aakuti ndaakuda $100 imakatengesa neRTGS zviri kurevei pamunhu saka tiri kuti the policy issues anogona kuafekta vanhu tingablemana tikaenda sei isusu ozotiwo pane imwe system yandiri kuona yatinoti warehouse system inoitika kune dzimwe nzvimbo yokuti kana maketi isina kuti mira zvakanaka nemacrops edu kuti tichengete kudzimba kwedu mbeu dzedu dzinozviwana humbuyu zvipukuto zviyi zvinopera but tikawana patinonotsvaka warehouse yedu yatinoti umu ndo mataa kuchengetedza dura redu munga dziya dzataurwa dzonyatsa kuchengetwa zvakanaka nao tochichengetedza dziri ipapo kana zvachinaka iko zvino $10 pabhagidhi tochinda tonovhura dura redu mp ndobasa ratinokumbira kuti shuwa pane pamwe patinomanikidzika pamwe ini zvitumba zvangu hazvimbogoni kuakomodheta izvozvo ngatikopei zvinhu nokuti vanhu kana vatodai hanzi mbudzi yabarira paruzhinji yatidi tikaramba tichivasiya vakadai vasina kubatsirwa tinovasiya vari vambishi asi ndiri kuti isusu semastakeholders ngatiitei zvinhu zvinoendeka even information chai chai haisviki ini ndikasvika zasi uko ndikasvikawo uko ndoziva kuti choro babawo kwangu havatauri nei nendakadzima foni hakuna netwoki yakakwana zvino ndinoiwanepi yokuti huisai matomatisi adihwa kwakuchikoro kwani kuya anosvika ichi kwazvo saka ndiri kuti ndomama systems hatiri kuti isusu semastakeholders who can fit into apo kuti icho chisvike chiendeke sei tisumudzirane senharaunda ndozvandiri kukumbirisa vanhu masvika ii tachiramba tichiwedzera tichinoona huko kuti aiwa mamwe nguva yanyatso i anyatsobuda saka iye zvino zvinhu kana unoenda kuna kuumba magovernment departments ari muno tibatsirane kuonoka matambudziko abudiswa aya isusu basa redu ii vachatibatsira kuita mamaket linkage dzevanhu vachatibatsira kuita promoted associations dzevanhu saka ndichavako kana uno magovernment departments yakuita sewei kuwanda ndidi ehe kuti nirimusemafungira kuna chiti tikadai zvofamba tingopanana mukana tingoti gwigwigwi handitika asi chazokumbirawo simo nadiei munozouya kumashure kana vamwe vese vangoni vambopa handizosumudza hangu nemazita asina ndingokumbirawo magavenment departments ari muno tongobatsirana pakati yatimotidai pakati ngatidai pakati tikadai zvinofamba pakati tikadai zvinofamba zvachitonyorawo kuti chibuda inenge itori plan of action yedu tigadzise nyaya yemamaketi achemwana ari kubata kwese tomhonyatsodii saka vari kuparura nevanhu tinowanawo mari yakawanda GNB inofunga pane pazvabvo zvabva GNB
Je vais le programme, mais commande agriculture. Commande agriculture. These 2 seasons are better. This season, you have to know that they mean the other administration. So, I advise them to get it made. So, we have to know you are going to have fun in life. But don't you realize only Tawana Marimu? And you move on. Yes. I am a plastic. Ndokuti kana taisa munga yedu imomo hatiisi mushonga hatiisi chimwe chinhu tinongoisa munga kana tikarisunga hamuna mhepo inopinda imomo zvorova kuti zvipfukuto zvaazvida kupinda mumhunga yedu zvotofa tine zvakare hatinoti matinisairo idura rakagadzirwa nerata. Kana ragadzirwa nerata rinongogadzirwa magadziro anoitwa poto. Tine vanhu vatakadzidzisa kugadzira matin silo vanowanikwa kuward 25, ward 28 neward 30. Kana tagadzira tin silo zvoreva kuti harichanetsana nezvipfukuto zvakaita sana larger grain ball. Takuchengeta zvirimwa zvedu zvakanaka zvisingadyiwi. Those and you know what to do that thing. I trust you know, it's the appeal of an okay. Banota could reach you. Sakai Suri, Sema Ministry side. Snow Rabbits are quite it by my suppliers. To what I run link and my farmer side. It was suddenly betting into a tapuration, which is not a chicken national. Bongo link on the money, Baban, Robert. Uye zvichatoda kunyanya kukudzira madzimai ndechekuti takaona kuti mukuhera madzimai mazhinji anongofokasa nemasmall grains vavandudze masmall grains ayaya vaite zvinhu zviri varaiyeti vachibatsirwawo nekubranda zvinhu macommodities avo vozoita maexpo ayaya ekuti patinozovalinka nevanhu vamwe vanhu vanokwanisa kuzotenga zvinhu zviya zvavanobva vazovandudzika muupenyu wavo pane kuti vangoramba vachiita masmall grains saka vakavandudza zvinhu izvozvo zvinobva zvavaita kuti vasimukire zvakanyanya kumaa. Alright, we're going to have a new one.